General Constantino Chiwenga panguva inoi vanhu vakunyatsokuti tasvika parift, tasvika paturning point. November 2017 yasvika zvekare. Yesterday VP vakaonekwa vachifamba aiwa vane sikafu itema yaizoratidza kuti aiwa azvibvisa pane vakomana vezano ava vari kuluta zvigananda. Panguva ino pane mashoko anobuda achitaurwa panapa ari kuita achakabandwa naVP Constantino Chiwenga ari kunzi VP Constantino Chiwenga varamba vari kuita vachiti hatisaluti zvinhu zvisina basa zviri kuitwa nezvigananda aiwa tukati tichiramba. Mapictures ari kutendera ari kuonekwa ana Valerio Sibanda ari kunyatsoratidza kuti general havasi kana kutya munhu, hapana kana munhu wavari kuvhunduka. Saka pana masvika mudanyorwa panapa panogona subscribe or like out on the bell icon. Tipinda panapa paendo yaBrighton dzinoreva anoposta mapictures amuri kuona mudanyorwa chiti in quotes. Let it be known that the highest office in the land is a straitjacket whose occupant is expected to observe the objectives of the liberation struggle. We would therefore not accept, let alone support or salute anyone with a different agenda that threatens the very existence of our sovereignty, our country and our people. Hyping and doing PR for Tagure is a waste of time. Ndo mashoko ari kubuda panguva inoi ari kuonekwa kunzi aiwa VP Constantino Chiwenga mashoko avakataura awa anoratidza kuti ane munhu pasi. Vari kuti hatiwi tichisaluta zvinhu zvisina basa. Zvinhu zviri kuitwa panguva inoi awa nana kuda kwacho Tagurei panguva inoi nekuti tichisapota vana Tagurei sezviri kuitwa nevamwe vanhu. It is a waste of time guys. Noda kuti kuri kunzi vanhu vane maagendas avo vari kuda kungoita just for self enrichment but hachina kana any gain iri kuitwa kune mwana weZimbabwe. General vari kuchionekwa panguva inoi vachigaina the public support. Panguva ino kuri kuonekwa VP Constantino Chiwenga vari kupisa aiwa and ndo vakabata chimuti, ndo vari kuonekwa kunzi vane vanhu at the heart, vanhu vari kuramba zvigananda. Mbotudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu kuti mafungiro enyu, subscribe or like, chat on the bell icon.